support Temba Mliswa's DNA results ndochiridza. Panguva ine vanhu vaya vachimukriticize vachiti taikuona day in day out uchiuya uchituka VP Constantino Chiwenga munhu asina kana zuva rimwe chete rakakutadzira. But panguva ine kuchionekwa kunzi munhu akangwarisa, munhu akangwara anozviti ndiye bhuru akachangamuka anozoonekwa kunzi ane vamwe vana vari kuchengeta usiri wake. Sarapinda mashoko kuda panguva ine ashamisa vanhu pamwe vachimuseka. Don't subscribe, like, turn on the bell icon. Panapa panauya Temba Mliswa anozikanwa kunzi aiwa Temba Mliswa anozikanwa kuti he is an independent candidate and panguva ine ari kuinvolva panhau dzesuccession. Panapa Isaac Makomichi anobuda nyara chiti satamba ndokunamira mukadzi kusvika azvarira chikomba. I told you mazuva aituka VP Chiwenga ndikati mufesi uyu ari kurotomboka because of stress but mairamba. I'm sorry mukomana Temba Mliswa, but itongoshingai ndizvo zvinoita dzimba. Saka vanhu ava vaizvariswa nevanhu hobho here oro munhu 1 ndiye aingonama. Ndomasvikwana aitagwa naIsaac Makomichi achiuya achitaura panhau yaTemba Mliswa. Tinopinda makomenzi vamwe vanopinda vanyora achiti is one guy ainama vese ndo zvekuda achitaura mumwe munopinda achiti handiti ndimi maimupembedza muchiti bhuru renyika here. Mwanopinda achiti dzinongopiwa vana vasiri vadzo nemahure dzinonyepera kuzungaira. Mwanopinda achiti sabhuku varemerwa neschool fees vakuda kunyepa avo. Vamwe ndo vanopinda vachiti but ava havasi vakadzi vake kava, pamwe iye ndiye aitova chikomba. Mwanopinda vachiseka achiti kuna malaugh out loudly kuda kuzviita muchenjeri. Mwanopinda vachiti hanzi ndiri bhuru. Mwanopinda vachiti akambozvitaura hake kudhara I think 2023 or 2024. Mwanopinda vachiti from hero to zero rine nzeve. Ndo masviko anouya achitaurwa pamusoro pemukomana Mliswa. Mbodzai mafunguro enyu munoti kudii pamusoro paTemba Mliswa anozviti bhuru renyika. Enda comment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.